zviri sei ndadzoka zvakare nenhau yandanzwa mumastreets umu. Ndohwa maaudio, ndohwa futi malive stream ana savedance, ndohwa maaudio aplaywa naSloveness. Ivoice ramura ndati vanga vachitaura dzei nemunhu wacho iyi, uye wambotagwaya kuti anga achiita sei achitaura pavhidhiyo. Maidheko ndo vanga vachirekodha kuda panguva iya. Zvadipa zvikanzi izvozvi kuti kwati kuchiita vakavarwa muchitokisi nenhau iyoyi yekuti vakangoda kupfudzana, kupfudza iyeyu maidheko. Saka ini ndochihwa manje audio yanga ichipiriwa naSloveness. Pakuhwa audio yaiya ndachihwa kuti tochigwina. Saka handisi kuziva kuti tochigwina yanga chireva vangada kugwina in terms of kurova munhu here, kuchigwina in terms of what. But chandazoti kuti muri angadanza kuti munhu ari kufasa ari kuenderera. Asi handisi kuziva kuti pekunzi hanzi angada kundipfudza, angada kundiuraya, inangu handakupahwa mumaaudio umu. Indawanza hanzi tochigwina mangwani. Munhu uyu zvakare angatodanza kuti hamuchanditrust here mazuva. Handisi kuti vari madhiri futi mamwe manomboita here namura kana kuti kwete. Zvokutondikadza kuti ndozvachiitikana kuti papa chonzi tozosangana toita handover takeover ndofunga mari. Ndomanzura ndaitayi. Uye up to now rega ndisamudekesa disclaimer kuti handisi kuti wangada kugwina chii, changada kuti tinochigwina by mangwana chechi toti tichachichigwina. Handiti pasongonzi munhu anoda kufarisa stereki uyu, handisi kuti kuchigwina and kufarisa manje kuti vangada kundorovesa kana kuti vangada kuita sei, I don't know. Indanzwa kuti kuchigwina ndozvandanzwa. Iyi islang kudai vanhu ivavo ina handiizivi, asi kumakomenzi kwangu kwakaoma zvako. Nokuti usavedance wakati hanzi izvozvi kuta kwati kuchiita vakavharigwa vachazobuda ndofunga vakamirira bheu. Hatizivo tikutongonzwachi kubva ikoko. Kureva kutoti kudai ungatori paekera uya ungatori mukati meaudio momwe achitaura murume uya, naiwo ndiri munyaya yacho, nekuti iyo ungatoita strategy yese kuti tichazvamisa sei. Chironga kuti pachiata so tofanira kuzoita so ivo vikati hanzi handidi kuti ndizoonekwa. Saka vese it takes two to tango. Saka vanga vachitengula vese vari vaviri, uyu achironga uyu achinzi handidi kuti mundione ndozokubhadhara mari ndozodii. Saka handizozvimuzwisi manje kuti saka murume uyu chikaza kuti audze mai ava chii. Maona manje handikuisi kuti chii manje kuti chakatsa kuti iye audza. Nokuti ndanamudzwa hanzenzi vanga vaona here, vanzi vanga vasvika kuevhendi, kwakusvika kuevhendi kusina munhu uya, ndobva wazongoona from afar kuti pane mazimasuro ari kuya, ndobva wafunga pakabva warekodha. Don't know. Asi pari zvino kwanzi vari kumapurisa ndozotagwana ndazvachitaura kumapeji kokuti hanzi vakafarwa muchitokisi nokuda kuti vangada kuronga mauyu kuti vachigwine. Asi vachigwinya chidofunga yanga ida kuti yakunzi hanzi vangada kuti uyu wacho mudzimai wapafonderwa naye hanzi wangoda kuti asi kundipfuudza. Kuda hatizi kuda pane zvakazotaurika hatizozivi ipapo. Tinoita tapwere apa manje ndambozofunga kuti is it because pamwe uyu wacho nanga kuchigwina ex-friend aitoziva kutoti vanhu vake vanofamba navo ndivananhingi zvese. Handichahwisisini kuti zvichachitika ipapo. Asi kana ushamwari hutihopera in that way, wanga wakaoma ushamwari hwacho ihwohwo. Hwakuda nawo vakusungisana vachiisa kumakoti after ushamwari hwapera. Muona manje zatizivo nekuti uyu murume uyu kuna maititi angachifuti murungu, kune mudzimai uya futi angati murungu. Kureva kuti uri kudhabhukurusa vanhu kapa. Uyo wanga chitanga chidhabhukurusa vanhu. Kureva kuti kuda pane zvaitoitawo nekuti angati murungu. Onaika imi muri wangu ndokuziva ichi chinhu, saka ndatongokuudzawo uko kuna maiti angachiti murunguwo. Saka handizivi kuti basa rake nderei munhu. Basa rake ndiri kugwina here kana kuti ndiri kuita sei handizivi. Zvikanzi mavoice notes kaya zvikanzi pakarogwa window screen namadhamekera vanhu vese vakati kira madam bosi vari kunyepa. Handisi kuti nyaya yekambobuda nzi yewindow handizivi zvangu. Zvikanzi nevamwe hatidi kurova nhema, ndiwe wange uchida .com kaona .com racho rakuda kuno vamwe ndokutanzwa kutya nazvo. Zvikanzi nevamwe zvakare zvanyanyodiko nhaye maiti kurarama chigengesta chakadero here. Like I said, I don't know kuti zvii zvavairongana nemunhu iyeye uye akasanga achingoramba chiti ndochigwina you no longer trust me here. I don't know. Zvikanzi voice
inokuwadzisa zvokwadi kwanziko this is not right at all. Ukaona uchiramba uchiti miyo zvokwadi pane era nekuda kwevoice note iyoyo zvikanzi ndezvarini zvekulinda izvi because vanogona vachifulaya ndo imwe futi nhau yandazama kuti ndezvavanga ari kueuropean countries here ndezvavanga ari kujoni here kana ndezvavanga ari kupi I don't know. Zvikanzi maiti musadero nhayo so Mwari nekuda kwei madero matigwadzisa ndevamwe avo vamwe ndokuti hey I can't deal. Let me go off Facebook for a while. Mura, why? We are women. Why planning is against each other? Tata one futi zuzu. Shkanzi nevamwe na Bible literally shaking I'm stand. Ucha umachiti fake audio ipapa. Devamwe zvakare. Shkanzi tanzo kunyara zvedu nechi nezvashika papa. I don't know mwana manje. Zvikanzi ndiani wairongerwa nokuti papa sikata kugizita ndofunga zvikanzi ndimai vedheko agesi ndevamwe futi vamwe kati it's very sad after this you will see vachifamba vachiti so this is embarrassing nevamwe zvakare zvikanzi we just arriving maaudio abvepi mamaona sei tikati asiziwo vanhu vanowana direct information vane hana dzakasimba. Shkanzi, this is actually her voice, not denying that. Vamwe ndokuti zvakare saka na madhamikira vangu ari right kapai. Pacho pari kuwana nipazi kuti papi. Zvikanzi nevamwe zvakare who recorded naim. Zvikanzi the hitman ndiye akarekodha. Iye wacho ndofunga ka unonza ndiye murume wacho waironga zvisizvo. Kuda ndiye wairekodha nekusaidi kwake. Kuda akazondomapa maidheko maaudio I don't know kuti wakarekodha ndiani akamasubmita kwese kwari kutendera ndiani handizivi. Vamwe ndokuti zvakare aya vamwe kati atonero pamaoko ake handisi kuti zvazvirevei. Zvikanzi nevamwe ntatya munhu aite. Then some people say wantini spy but I don't know. What's wrong? That's wrong. Targeting the family too. Nikuda kwei. Nekuti mudzimai wangu kutaura hanzi inini vana vangu zvese vatagetewo. Mwana manje tikati hatizivo. Zvikanzi nevamwe zvakare. Inga zvakaoma. Kuvengana kusvika palevel iroro here. Vamwe ndo vachituka havo nezvinyaya dzina ndizvo zvikwanisa kuita sei. Zvikanzi saka vapandukirwa nemamonya avo here chii chanyatsa kuitika mwana manje like I said murume uyu pamaaudio namaiti anga achiti murungu kwavari achitanga anoshanda navo zvakasimba. Kuna uyu vhidhiyo yanga achiregerwa anga achiti zvakare murungu. Saka uyu murume ndiye player and reason nyaya yazida kuti pamwe atizi kuti wanga abatwa here red handed akanzi chitipa ndobva atora maaudio kana kuti zvanga zvakarongwa kunzi toda kumubatira samwe ndobva vamurekodha vachita zvese izvizvo kwakusubmita maaudio kupi kuna amwe hatizivi. Now we are all confused because zviri kungobuda zvatendedzwa kudai but definitely there is a mets yakanga yarongweka ipapo ndofunga. Zvikanzi nevamwe zvakare why nevamwewo zvakare vamwe ndo vanga kulinga zvavo Mwari handizivi. Kana maaudios have landed safely in my hands zvokwadi. Vamwe vakati with the way vanotaura zvaMwari zvakaoma ndevamwewo avo. Vamwe ndokuti mabridemaids who accompany you kujere ikoko ndevamwewo zvakare. These are people who broke Madam Bot's car. Iye mota handisi kuiziva ini ndingonzwa vanhu vachitaura zvemota handisi kuiziva. It's high time muri avadzidzawo lesson yavo the hard way ndevamwewo zvakare. Zvikanzi vamwe vemalive nemalikes vairamba kuti aitwa sei aikera achitsiurwa ndevamwe wavo. Zvikanzi surprisingly the bridesmaids are here but are not commending and fighting for her. Uye tikunzweika ndevamwewo zvakare. Zvikanzi audhambo how can you send a voice note uchizwa kutoti iwo uda kuuta kubvudza munhu
ndevamwe vanhu vakutopfudza nokuti izvozvo yakunzanzi vavada kuuraya munhu ndo yakutotenderera izvo kuti vavada kupfudza munhu mona like kuchigwinha handisi kuti kuchigwinha zvanga zvichirevei apapa kurwa kwamambama here kurwa kwamabhusa here kurwa nemabondora here kana kuti kudoneswa vachifamba here kana kuti kuita sei I don't know kana kuvabira I don't know zvakare zvikati haya I don't know how people did not see this kunamurana zvikanzi nevamwe zvakare starting from today handichadi kuita mubrideweids wemunhu nevamwe zvakare kati hazvina kushata ndofunga zvakahadza vanhu vazhinji kuti maaudio aya azobuda vayaya saka handichaziviwo kuti aya maaudio vanga vakaseterwa here setup yekuti vambobatwawo sambwe I don't know iri kutodzidzawo zvinhu zvakawanda singamboiti tiri kuno kumateresi kuti hei saka mumwe munhu anogona kuita luwa obva anyatsokupinza muforo wotoryira hove yotoryira yatodero zotoita I don't know I am confused too saka pane zvinhu hanzi ndo zviripo zvokuti maaudio aatenderera vachiti hanzi kuti munhu ari kufarisa ndokupai mari yenyu ndolenda manje nauyu akati ndochigwina don't worry asi kuti wakazvinatira maaudio kunosabmita kuna maiyekera revayo maiyekera kwakundisa kumupurisa ndobva wamurekodha kuti murume zvakare kwakuisa mavhidhio kumapurisa as evidence handizivi kuti zvichafamba sei tichazongonzwa hedu kubva kunani kuda kunamura vabuda kuda vachaita live stream wotaura zvakare saka ndo zvandokwanisa kuti sei kutaura muzuva ranhasi ngoti dai vanhu varega kutora social media kuita too serious nokuti uyu murume wanga atotati hanzi zvinhu ndezvesocial media ndezvekutora zvinje pasocial media saka handiziva kuti tichaguma nepi ndosandokwanisa kungotaura vanhu vakahadzikawo kuti nekuda kwei ndofunga vanga vanyanya kuita hasha dzipi handiziviwo kuti nendai tapwere chakubata zvakare pachikamuchito